Welcome to Tfa Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Keti Masomera adzoka zvekare achinyomba Maititi Kamuchachula achidedzera kuti dzikama une imba iri kudema kumamisha uko, usade kuzviitisa hauna chinhu, usade kutuka Madam Boss uchivanyomba sezvinonzi iwewe unogona. Madam Boss vane mabrand ambassador akawanda. Handizi guys munoti kudii nazvo, asi Keti ari kudedzera kuti handisi kudzora tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso, iwewe unozviitisa zihure wozana. Tererai munzwe. Saka ma1 ega ega Keti ari kudedzera kuti ndezvako, enda unofira kure iwe Maititi. Kamukadzi aka kachasvika pakupinda muguva kachingozvitambudza nekuda kuita show off. Waunenge uchida kumbopuruvhira point chaiye chaiye ndiani? E, ndine mashop angu, ndine masauna, ndine masteam room, ndine majacuzzi, ndine madhodhi, ndine chi. Who cares? Takakudza kuti no one cares. Chingobvuma chete kuti aiwa, ndogara kumusha kumaruzevha kune mapothole, kune kusina tara, kusina magetsi, kusina network, ndokwandogara ikoko, nenhau yekuti ndakachata muchato we100 000, ndikabhuroka, ndikaenda mujeri, ndikabuda, saka upenyu hwakandiomera, ndakugara kumusha chete chete. Zvinonetsa here kuadmita? Kuzvinetsa nekuexplaina kudaro? He, nhinga ane mari ari kuno uku, he, nhinga anogara pakati ane mari. Vanenge vachigara pakanaka kapakaiswa magesi, kaboys kaikai ka2 rooms kai, ndokaunga uye uchida kutinyaudzira, ndazoisa chino, ndazodii, ndazoisa icho, ndazoenda nekupi, ndikanoita sei, ndikanodai. Inotori hondo isina kumira zvakanaka because ukamira naMaititi unotukwa, ukamira naKeti unotukwa. Saka varipo vari kumira naMaititi, varipo vari kumira naKeti. Keti ari kumirana naMadam Boss, Maititi vari kumirana naTom Johnsola. Keti ari kudedzera kuti unozviitisa, unozviudza kuti une makamera iwe uchigara kumamisha, hapana chaunoona, izvo charohwa waakufarisa. Keti ataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana, so handizivi guys munoti kudii nazvo, asi Maititi naivo this time vari kupindura zvekunyarara. Vari kudedzera kuti hapana zvakadaro because vari kukutsirwa. Maititi vari kutukwa nani? NaKeti Masomera nevanhu vakawanda, vana Madam Boss, the list goes on. Saka muchacha ari kuramba.